Panguva ino chokwadi chanyatsobuda pachena kuti vanhu vaneta nezvigananda. Vangauya vachitaura ma-empowerment programs avo vachida mari kana kuita sei, but chokwadi chiri kubuda pachena kuti vanhu vari kunyatsokuda VP Constantino Chiwenga. Tarirai muone zvakaitika kuna Fadzai Maire, aiwa vachinopiwa ma-awards, but zvigananda zvese panguva ino zvichisukutiwa. Takaona vana Mabwe tinomuona vachivava vachiita sei, but vakaudziwa zvikanzi aiwa havazi vana Zeki. Vanhu vakauya panguva ino vakakombaina malisti vachiti Maire aiwa ndiye the voice of the people. Saka pena mashoko ari kubuda panguva ino yatiri kuona kuti people vari kuuya vachipraisa, vachiuya vachiataka vese vanorwisana naVP Constantino Chiwenga. Kana anomutasira pasi totiwa subscribe, like, on the bell icon. Tipita painda Isaac Makomichi abuda nyora chiti dear Zimbabwe politicians, musazoti handina kukuudzai. Number 1, whosoever ari kurwa naVP Chiwenga achaomerwa na2026 zvomene mene. Number 2, whoever akarwisa VP Chiwenga achaomerwa na2026 zvomene mene. Number 3, whoever ari kuronga kuzorwisa VP Chiwenga achaomerwa na2026. Make peace with the VP nguva ichiripo. Imimi mabootleggers nemafake prophets chenjerai kubatiswa moto. Mukanya is dangerous. Vatarisire pasi at your own risk. Mukanya respects His Excellency ED zvekutodero, saka chero ukava padhuze naHis Excellency but pahondo yako tamukanya unozvionera wega. Magetsi ayo, keep this post. Ndo mashoko anouya panguva ino achitaurwa na Isaac Makomichi achipa vanhu ma-warnings achiti aiwa chingaita this post, you will thank me later. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi yes, zvigananda zvichishandisa financial muscle chiita zvazvinoda, but tichitasa the hearts of the citizens. Chokwadi chinonyatsobuda pachena kuti people that are no longer interested in zvigananda vanongoya vachingoona vasapoti kana vachida machikenini, kana vachida kupuhwa mota, kana mabhasikoro, kana ma-inputs, kana ma-Christmas hampers, kana mari, but ivo vanenge vachiziva zvavo kuti vari kurova zvavo Operation Mango. Pinda kumasection medu zvafunguiro aim kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.